Manya usacheuke uri kurohwa nemapurisa manya usacheuke uri kurohwa nemapurisa kana usina maksi haubude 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 manya usacheuke uri kurohwa nemapurisa usacheuke uri kurohwa nemapurisa usacheuke uri kurohwa nemapurisa usacheuke uri kurohwa nemapurisa mdara kazi makambopinda Zioni nakomana venikiri ava vakomana mutauni vakomana vari kuvava kana usina max usina max hautombobudiri mdara asi makambopinda Zioni mdara bo Zioni ndo madhanzika ndeyakatopinda inini manje Zioni ndeyakatopinda inini andopinda Zioni but vanhu vezioni vatikumbire iwo kuchechi kwedu saka pamakakumbirwa makaende ndakavatika ungangoenda here handingoenda chinongoenda magetsi ndivanonzi angoenda ko munhu aende zvekumhanya kune magetsi ndivanonzi angoenda magetsi kana mvura sazvizvanesa hanhu yangoenda ziengovaizedi inorwa seniseri ndo yakafitana nemi kamdhara nemadhanza mune mjiro waya munotonochera kumacompetitions munotonotora kawadhira ndakabvira kare ngoma yezeni yengoma yezeni tisarize ngoma yezeni kai wakabona matambira ngoma yezeni intambos ngoma yezeni ndabasi ting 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 ega ting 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 mata anonzi machi maclax nyatsomarova ika nyatsomarova sorry but sure nyatsorova maclax achitoni iwe pano mdara mdara matambisira mukuita mupundura bo here matambisira mukuita mupundura zvetwa nevakadzika izi ndivineke vanhu vasvino kuneimavona kuningiri mavheji muri kuona kuenda dzone nyama iyi indava muchiganza kudaro mdara mukorona munomu mavheji mumbare musika kanondakatiza nyama kumusha kusuno ndikusvika kuno kwaikona inyama yega inenge yato child abuse zasadza kunaka muriwo handi kuabhiswa ndivinenge vanhu vasvino tamukawanzira mavheji kana nhamba dzangu vanonadzo 0 hazinesiba hautondibata mavheji kuno kumuriwa ndoyanchimanyaka zvangu kopani zvakashata asi karawo maambata pa mavheji apata pa mavheji hanzi watengawo mavheji ndaratsvaka mavheji ka handakudza sadza kunaka muriwo sadza hariri kuabhiswa but mdhara munoganza ona yamukuita nemari muzati mari iyo mwana haana mari yese ina my son of dead millionaire babangu akasira mugoti 16 yemari ndakaita mari kudhara kaidi makaita mari kudhara ndaita mari kare kare saka tipeka mari ikai kana makaita tipe hedu tichani ani makaita mari kudhara musina basa nayo makadzika kudhara zai baba ndiri pachite kubika namafana zoti tita machite kubika 1 week 1 week ipa ndazi apa ndiri hipi washenda akadai so roma ndirichasana muzotangira papi apa nasi nditi ndani nasi nasi chizve nasi ndiani
tiri muna June ndingoziva tiri muna June. Tiri muna June ka? Napota yangu ndo napota yangu yacho. Pasisa ndara mune muchaseko nemukadzi munoita majuto ekubika handisi mukadzi anofanira kubika. Ndimati matombo ashanda ndimati matombo ashande ndakuti matombo anoshanda. Bozi kazhinji kachona mukadzi anenge achibikiswa kumba kunoku vanhu vanenge vachitanzi murume hanzi murume akajikiswa rechichi kana muchibikiswa kuti kana kune vese vakarora nachiyera sezvakaita inini idakarora chiyera kai ndanzwa please ende uza lockdown yandonisa since asina moswera namamfana asina moswera namamfana bai sikamusera na apa kangwa chiva serious ndarara panze kai nezechipinda mbazadzi kwemirewa pamandipindema kubata muchiuno mufungu kubata muchiuno ni muridzo pamusha kubatira muchiuno naye mirewa naye mkuruva naye chinamoro naye mushawasha mugagami chirongo pamandipindema kusaudhaka mashiripite eridziya munondita kutanga rinini kundipindira mamusaudhaka mashai musiro ndakutaura kuti nini kunhama kwandandiri musino ndatodedza kata kugomba kwataichira gomba ndativigira sekuru wangu angashaka sekuru wangu chisiri chakasara mire mbosvika pandikati pamhene nyaya shinu zvamuri mutangira kudhakwa nanapakasoni ndakamira ho pazere vanhu ndudza bhaketi rechikokera rakazara kadai so osava wamatanda handakutaura wamatanda haudi kuabhiswa wamatanda uyo kunzoma ndakati toati mahebs unotanda zvakaona kajamba mumbori naona wangani komudhara 3 toshandiro 4 toshandiro 4 nemukadzi mukuru mudiki ndine 3 asi ndoshandiro 4 so what for to make expectarini zvebhise around pame next year timunani tumuna June 2020 satanga June chitanga menoka imti munotoziya kuti mwana anobuda rini mwana asonge ndiwame vanogara kwangu andiwenyu mese mwana ndiwame vanogara kwangu saka amai vanogara kwangu ndiwatozoti samudhara ima hamukwanisi kungogara kana 5 hamukwanisi kungoita 5 minutes magara kana 2 minutes munhu akaborwa hondo hafanira agare pasi zvokumhanya unogara pasi uchi bosi unogona kukidnapwa kana kuabhiswa kidnapwa nani aiyesha muhondo kudhara wanga wako hatisi muhondo ai kudhara wanga wasita wako bvudza isita kudhara kwarini mukutora kudhara kwarini bombo iri simbi kai bosi ndakatozaura kudhara mukutora kudhara kwarini wasita wako gore rekawiti norizei rekawiti gore rekweza igore rechiri ai wanga wasita wako kudhara wanga wasita wako bvudza isisu takata kudhara wamutora ndekupi nandiri kudhara nandiri kudhara 19 kudhara ndokudiji bvudza isisu kaisi takakura kare 19 kare don't just put arguments for what you don't know ini ndiri kutaura because ndindakaberekwa iwe wanga waberekwa 19 kudhara nandako ka wanga wasita wako mdara unoziva gore rewise gore ndoziva 19 kudhara mdara dadako mdara ndire bhipi ndoziva ndire bhipi yechi yangu hatana kushuta ndosava ndachifamba nemushonga webhipi mushonga webhipi unorapa manje andiona wanzi tone wanzi mdara imbatutu imbatutu ndozvinokurudzirwa kahota kamdara chavada kutaurira ukata upenyu hwekumwa mushonga uyu unorapa kubvira corona corona cancer atinoziva zvose zvinongotakana dangerous makambotiudza futi chereka akamakabata kari very dangerous very shit free minded dangerous in capacity especially kari kubikwa kuna mhlanga kagreshida nyosi kako akana kuparadza mdara mangoro akana kagubho kakadai so mdara mangwana muke mdara bvunze yamwenyu vari kuziva kuti vakazodyiswa poriji ari katemeti kuda kuchirudzo mamuita greshi daniels kamda aikako makama mdharaka chero tumadhanzi twenyu kumdharaka murove kana one dhanzi zvai zvokuti muri wamadhanzi kuabhiswa manje andiona zvakaita zvezvekuti nini kwedu amahebs mushonga andiona mushonga webp unorapa zvakawanda zvakasiyana siyana unorapa chii futi
jambo rishasha munyama godo hasha madzikirira kuti robotchikangana kusarora usageza ngono farimeta nezvimwe zvakada hausi kutamana ko unorapa sesizvi ai tasaka madzokoro dzai kuti mudara mati chi unorapa chi jambo rishasha munyama godo hasha madzikirira kuti robotchikangana kusarora usageza ngono farimeta nezvimwe uye hausi abanda ndikunyebera bvunzai uwa hauna bweka chinangwa mukadzi mhosva pasina sadza mapirisi bata nezvimwe zvakada udzazoshoka kana newo ndiudzoti kana korona chai udza zvakafanira saka unobatika kupi mushonga uyu amba usacheuke unobatika kupi mushonga ndiwa nemapirisi tiri muna nezvinezvi tiri muna juni kamudara tiri muna juni ai hatisi muna juni tiri muna second second ka ko Gracie Daniels airape Gracie Daniels yemuna mhlanga iye inezi technique inopiwa vai vane one yekushotisa dzimwe ndo vanopiwa iwe ndo vanopiwa iwe bozi anobva rakawanda watabona munhu anozi afa achimwa wakadai so mafiri ake anonakidza anofasa vanhu lebha haapinzani bhizi ende haaoneki anongofuma ari